ndifambira emese mauya mukati meno imba ndichida kukumbira mhepo kuti mhepo iri pandiri ine mudzimai ndiri chirikadzi ndiri muroora weZimbabwe ndiri mukwasha ndakamirira baba vangu nekuda kwekuti ini baba vangu ndive kuMalawi rudzi rwedu tiri Masena saka mukwasha baba vangu muno mumba matakagara ndiwo mumba maambuya munova ndiwo mamai vemudzimai wake mudzimai wake uyu vari Rita mutefu ini ndiri chizukuru chana chaRita Rita akatibereka tiri vatatu mbuya mutuma vanova ndivo mai vaRita vaviri ava takagara navo pano imba inoyi ndeyaRita kuti tigova pano Rita namai vake mbuya ndevekuzaka vainzi vamutuma mafambiseni zita remafambiseni iri izita ratingati pachirungu nickname inopiwa munhu pamabasa unokushita munhu aifambira matare chikaranga chenyika ino tingati ndo aiwo madzisawira ananambuya nyanda asi iri tribe yemachangani vandau ekuchipinge uku ivo mbuya musha wavo varoorwa vakubereka ivo vana amai vedu naasekuru vachiya vakanga vane musha wavo uri kuzaka kwasabhuku vanonzi Gachiti ishebota asi kubva ikoko kuya kuno inyaya yehondo yaiva chembere ine mhepo vari svikiro rekunayisa mvura zvakare vachibata matare emabasa akasiyana siyana pachikaranga chese chatingafunge nezvacho chepasi chigare saka nhasi nekuda kwokuti ndakumbirira mhepo kuti ivo zvemipikicha yamunoti mapikicha iyi avawirirane nazvo asi sitangokumbirira kuti ndonguva yacho mbuya asi vanonge zvichinge zvichitobuda zvemakamera nekuda kuti tsvimbo dzavo ivo mbuya ndivanikwa zvakare ari machembere vedziva vaya vamunoti ango mashoko akutaurwa nevakawanda avanoti machembere emvura vamwe vanotaurawo zita riri komoni rekutiwo manjusu saka mbuya padare ravo akagara muno mumba mushure mekunge vatiza hondo musha wapiswa nguva yeimperialism kana colonial rule ndokuuya makore iwayo nyika yakazosarwa yozopembererwa murufaro riri bira rakatora nguva yatingati kubva musi wa 17 April 1980 kusvika 18 April 1980 vaMugabe vachiti aiswe vachigadzwa ichembere yakanga iripo chiroti dare rambuya iri rine nhekwe dzavaiputa fodya vachinji munoputa bute asi mbuya vaiputa mudhumbo avaenda kungonondituma inini kunotenga fodya pese pese tine nzvimbo 1 tikaenda mumbare tine musika unonzi madzvimbo unotengeswa zvakasiyana siyana mingoma chichi vakanga vane muchembere wavo umwe chete wavakanga vanzi nemwana waRita ndo pandinoda kutorerwa fodya yangu anotumwa ndini ajini inini ajini ndiri mwana waRita mushure mekunge Rita ari kujeri ndo patamboti mukudzoserai kumashure Rita akasungwa nguva yezvematongerwo enyika the first black woman kusungwa kuenda kunogara kuchikurubhi aine vana vake vaviri vana vake vaviri ava anova ini musikana mukuru anonzi Ajini nemukomana anonzi Adam tiri vana vababa vanonzi Gideon mazita avo watida kutaura sezvatataura kuti mutuma mafambiseni ndiye matare mafambiseni aya mutefu baba vangu vakabvawo kuMalawi vachiuyawo muno muZimbabwe vaine tsvimbo yavo vainzi vaGideon aJongwe chiroti rakanga riri Jongwe reMalawi mutema Vijarona uyu ndopo muenzaniso tiri muno muZimbabwe tiri mhuri yekupa muenzaniso kana kuti tikati ishe Chikwaka tinenge chinzi mhuri yaChikwaka clan Chikwaka saka tikaenda kuMalawi kwaTengane kuSanje tinoona clan inonzi Vijarona ikoko ndo kune tsvimbo yababa vangu inova ndo tsvimbo yavakapinda nayo muno munyika vakauyawo vari vaviri baba vangu inini baba vavo munin'ina wavo ndasekuru vadika ndo vakauya nababa vangu muno vaine tsvimbo inini ndinobudirwa nemhepo
ya sekuru baba vangu ndosaka ndichinzi anapiri zvakare ndinobudirwa nemachembere pasita rangu kuti ajino anova ndomai vakazvara baba vangu machembere zvakadaro vari vaviri itsvimbo yeMalawi yakamira yakadaro asekuru nemachembere amunotiwo majusu tozobudirwa nekudiwa nambuya nekuti mbuya ndivo vakandirera mbuya ndivo vakazofa ndakarara navo mumba mandakagara muno munonzi A53 saka tinotenda nekuti gamuchira tinotenda nekuti pa nhoroondo yemhuri muchidimbo sekutaura kwamaita isusu sevatapi venhau tati nhoroondo dzakadai hadzingarove idzo dziriko izvo zvakaitika zviri zvinhu zvemuno munyika yeZimbabwe takati rikaititsvage machembere tinonzwa kuti dare iri rakamira sei uye rinofamba sei so sekutaura kwamaita muchembere muri kuti imimi ndimi munobudirwa nemuchembere ane nhoroondo yamanga muchara nezvayo vanova ndiwo mbuya mutuma mafambiseni vanova ndiwo mai vachimbwido Rita uyo anova ndiye akaenda kujeri nguva yevasina mabvi isi tichitaura kuti mbuya mutuma vane dare renhekwe sei vane dare renhekwe hunge mwanasikana wavo Rita uyo aenda kujeri aine vana vake vaviri anoti Adamu anova ndiye akazobviswa pamukaka nekutongwa kwaamai vachienda kujeri isu tizonogara kuchinyaradzo kunerera senda nekuda kuti mai vakanga vamujeri inofanira kunge ari kuma 1977-78 takanga tiri kucheri kuzoya muno mu-A53 imba yatakazopiwa vachipa kuzvikweshe kwakunzi mazuva ano matagarika ayo ari padhuze nechechi inonzi Presbyterian pane Rufara ndo kwakatangira dzimba dzine saka kana chitaura dzimba dzinedzi tichitaura zvedu dzimba dzevanhu vakatiza hondo saka mbuya vane dare nenyika yenyu pachizukuru chavo chavakada kuburikidza nekuti ndo vakachirera Rita uya kuendawo kubasa ari housemaid achishandawo mabasa ake aishanda kuchengeta mbuya vasingadzokere kumusha nekuda kwekuti vakanga vatokutiza kare nehondo asi vakazosvika pakufira muno 1983 wakanga uri muvhuro musi wa1 May 1983 takada kutarisa makarenda anhasi tikabvisa 2023 tongoreplace na 1983 tatodzora mbuya muupenyu hwavo saka tiri ipapo ini wamuri kunzwa ndiri kutaura ndida kukuonesai chokwadi handisi n'anga ipapo vanhu vaMwari ndinzwei handisi muprofita ndinzwei ini ndingati chirungu chacho chinonzi messenger ndiri mutumwa ndayakuti mhepo painovhuvhuta ichibva iko kumarinda uko yakaberekana neana nyika dzimu venyika ino vana ivanana mbuya nehanda zvinoonera zvinonokochekerana neni padare iri ndinofunga ndapinda matare matatu zvekuti ndinonzwa mufaro nekuuya kwamaita ndinodayira matakapinda nawo matara aya zvichibuda kuimba yatinoti isusu zinata ndo imba yapresident vatinoti isusu vaGeorge Kandero ndo matara takapinda kusvika pazobuda chiga chekunzi mbuya vafukunurwe vapiwe chiremerera chavo vaende kumusha kwavo guva ravo riri kuvarenheuzi ringosara riri gomba kana inga naye ichingopinda imomo zvichienda ikoko ndo pane shuwiro yavo baba vedu vowanikwawo asingarambe vachitenderera pamhepo tsoko 3 dzamanzwa nezvadzo kubva 2004 tsoko yakauya kubasa newspaper rakanyorwa heading yaiti vofurufushwa nambuya vakavigwa nemabhanditi iri kuya tsoko iri kuya kupi tsoko yakauya 2004 pabasa ndichashanda ndakanga ndichishanda ndiri wekusales and marketing zviya zvichiita zvemacartridges pakufanana nekambani yainzi Panasonic but sister company Panasonic munakagoya yakanga iri kuna Wakefield panamba 18 Wakefield ichinzi Kupisa ndo padakanga ndichishanda inini ndo payakauya tsoko musi wa 4 November 2004 baba vangu inini vapire vakanga vafa mumwedzi wa Oktoba saka tsoko yasvika zvinhu zvekuti semunhu asina mbobvira akasanganzana nazvo ndo pakatangira dare ichibva ipapo tsoko yauya takazonopinda mutsoko yechipiri yakauya kuSowe kuSowe hapana asingaziye Sowe tingataura zvedu zvakawanda mukati meno nyika nhasi hapana Sowe rinodarika venguchina rinodarika Sowe rine mhepo yaiti ikagara pana madzibaba
vatangoziva kuti kana vagarwa nemhepo mhepo iyi ndeyengirozi vanogarwa nemhepo yanzi Joran Frisanta zita ravo vanobva vabviswa pakunzi Godfrey Nzira vowanikwa vakunzi madzibaba Pechnik saka ndinonzwa mufaro kuona kuti nyika ineyi nemafambiro ayari kuita zvaita kuti ndive nedare retsananguro ipapo ndo panoti munonzwise vanhu ndaita dare retsananguro semashoko anotaura baba vamunangagwa vanoti vanhu venyika ino yatibatane tiite chimwe chete vachidaidzira machechi pindirayo tivake nyika vemapoliticians pindirayo tivake nyika vemhepo dzatinoti commonwealth n'anga nemadhokta echirungu vanowani vari padare rangu handiti orati machembere ngatidaiso ndoda kuti mundibatsira apa kuitira kuti veruzhinji vanyatsopanzwisisawo pakauya tsoko yekutanga muri kubasa pabasa pakazara vanhu makaziva sei kuti yakanangana nini chokwani mubvunzo wakanaka tikaenda muroad inonzi King George Road naNatal na Wakefield Road tina Natal tozonobata inonzi Wakefield Road pane magedi 4 eblack panonzi panumber 18 pane maalphabet panga pa first office 18A 18B 18C isisu takanga tiri pa 18C yakapinda yakaiginwa gate totongotaura kuti yakaiginwa gate rekutanga yakaiginwa gate rechi2 yakazouya gate rechi3 and amove muyard aina kunopinda door rekutanga aina kunopinda door rechi2 yakanosvika door rechi3 madoo andiri kutaura aya maoffices anooperator whereby ndo patinoona vanonzi mareceptionists masecretary saka in that time ndakanga ndiri secretary ndiri munhu aitengesa macartridges zvakare nekumaintaina maoffice maintenance for 4 years tsoko yauya pakanga pane door remukwa neyatinoti screen gate yakakaramata indakaramba ndakaitarisa ndiri padesk pangu munenge mureception nzvimbo iriko kana kuri kuenda kunoiona chonoiona mapicture epakauya tsoko aripo ndiri muofisi yazvo kupupura kuti ndakanga ndiri mushandi that time saka ini semunhu ndine mutupo wekuti Piri unova ndiwo wababa wangu nyangwe vanasikana tichinzi ana Piri but isisu ana Soko yakanga iri sign yekuti baba vashayika kuti baba namai vangu vakanga vasingagari mumba matakagara munomu mumba munomu maigara Rita novandiwo mai vangu vaibudo vachienda kubasa kwavo baba vangu vakanga vachigara kumayadi vari mushandi penta vari vanoti kuki saka tsoko atitsokere kutoba saka tsoko yauya inini semunhu ndaona iri kukaramata kuita kunge kadzi anti indakangosimuka ndokunatsoramba ndakaitarisa ndokuenda kana kuri kunzi kuenda maoffices acho kuri kukumbirwa tinomboona building epanapo ndokuenda matinoti sisi first workshop room munogara matechnicians anogadzira mafax machines maprinter ndokunoti kune munhu anonzi Ronald Murombedzi uyo ndioniroka zviri pageta zvikanzi chii ndakati tsoko ndakati ndokuproceda the third room munova ndiwo munoitwa futi workshop yemafotokopia munogara mabig machines tese nematechnicians takanobuda tese takaberekana ndokunoona tsoko taona tsoko takangoitarisa tsoko yakanobva pagedhi tsoko yabva yakunodzokera nekumashure negedhi reblack rakapinda riya isusu tikati hatingamirika toda kuziva kuti tsoko wamwana ukwasunga chichengeti utsoko andika inini wacho ndindakanovhura dhoriya chirova kuti kana dziri nzwara ari mafingerprints zvakatotanga nini kutobata ndichigumana nemazvo ndichibuda ndokuteerana netsoko yakanobuda negedhi yayakapinda naro isi ndokubuda futi mupremise medu tatoberekana technician anonzi Quinton Mukaradi neanonzi Ronald Murombedzi munhu mutema anogara kuzengeza muna mubayiwa kana tisukanganisa ndokuteerana netsoko takatarisa down Wakefield Road kune crash takapamwe tichangoonawo mota dzakapakwa pamwe ipeti yangobudawo mota takatoona ingwana hapana isi ndokungoramba takaita satsoko ende tinoziva sister vanonzi Patricia Mabviko mukadzi yetaiziva pama adverts achiita zvesunlight liquid aigara paflat remasister eRoma panonzi paClover Court ndo pakakaramatwa netsoko miti ipapo inenge inobudisa mashizha epepo ndo payakakaramata tsoko ichibva yaita tsoko ichibva yaenda tsoko yaenda isi takangoti kuzvarevei zvaitwa netsoko izvi hatinonge taziva kuti tsoko izvi yatouya hatisati taona mangwana acho tsoko yakauya between 8 and 9 nguva inotanga basa mangwana acho
chitatu tsuku yakauya chitatu saka chirwani mangwana yanga yachina tsuku yakauya chitatu china kwakazonguti tasvika kubasa ndiniwo muofisi womangu ndikutorawo madhasti mabhiniwo tichinde kungogadzira madheskiwo kazvemunhu anenge achishandawo muofisi nemakotesheni atinge tangosiya akati bvu nematelefax zvatinofaxa tichidai handi ndiwo pakava tagara futi vanhu vese vangu mupozisheni yayo maworkshop pasame do iroro ndakangosumudza musoro handizivi chakabva kupi ndakangoona yandingati nini spider yange yakareba makumbo anenge size yema-ice cream atinodya tinoti manati choco ice creams ndorangaririsa ivava vanoziya shona vanoti anonzi bowe rameno rakati je futi ndikati zvikumboreva kuti chikwe ndizoti ndakanzitsuka ndatozopedza tavhara basa chitonzi mangi girl because ndaishanda neoresis panasonic yaishanda nevanhu vakasiyana mukaradhi waimuona ipapo murungu waimuona ipapo munhu mutema waimuona ipapo saka ndakabva ndainodaidza futi Ronald ndikati Ronald kuchiko chiri kuitika kwandiri naye hapana sandazoiudzwa shoko kuti baba vakaita sei vakafa paiitika zvinhu izvi first week yaOctober 4 November ndo pakavanzi kwaiva jini ndonzi ajini but ndaidaidzwa shortcut jini kwaiva chikwewo nhasi asi ndezvako sevanhu vanenge vachitaura pauyu kwaiva nhasi pane zinhingiri manje isakuri mhura iri takuri rova mukomana unonzi Quinton akatora mutsvairo wekapeti akanodzirisa spider riya nemakumbo akareba spider yachingonoti kudubu pasi yakabva yangonoti rwani gumbo rakareba sezvo toziva kuti spider ne8 makumbo wani rachirikano chikokafu wani rabva rasara rakaita kunge rehwiza riri pakapeti abva zviti zvese panze zvava zvapera izvo chinaka ichi chishanu yange yalunch apa time yakauya futi tsoko ndo time yakauya takaona buwe roro 8 and 9 the last visitor wedu takutoti mavisitors yanga ya between lunch time yedu 12 and 1 taita zviya zvekuti tinoudzana kuti nhasi tiri kudyei company inotipa mari yekutenga muriwo tichipiwa zvese ndiri kutosumuka kuti boys ndaishanda ndiri one mukadzi after all pakakambira panachishanda mukadzi akaenda ndakasarawo ndiri ndamukadzi ondega tichiri 2 ndaiti uri mubasa zvisinei to cut the long because tine nyaya yakakura yakazouya between 12 and 1 nditori nawo muworkshop uye anonzi Ronald ndiyaiva fax technician anogadzira maprinter chi takatogara pabenchi yabva tingangoti takareba 1 meter bande renyuchi vhora nditini titori make muworkshop indabuda mureception mangu kunoenda unobvunza kuti tiri kudyei kana tichitaura nhasi kutengwa beef kutengwa chichi totaura bande renyuchi Ronald uyo handidi kuvanza akanotiza achinodzokera kumashure kweworkshop yemafotocopier chavakakwanisa kungotaura vakataura chirungu chekuti wakadresa perfume yakaita seko zvikanzi hapana zvekuti perfume apo kwakauya tsoko tingataura zveperfume kwakauya buwe apa hapana pane zviri kuitika kwaari ende zvadaro zvakazosvika pakustorwa vakuru vedu vebasa zvikanzi mwana wainge amboenda kumba omboita sei ombota kuti nyaya dzitatu dzaitika panapa azive zvakanzi murandakadzi ngaambobva pano ende ranga riri last day redu rekuti tinoshanda Monday to Friday zvikanzi Jean on Monday don't come sort out your stories nabranch manager wedu then ini ndo pandakati ndingaite sei kupolisi ndakaenda kucentral police tikabva ndanotaura kubva chitatu china chishanu ndo zvinhu zvandiri kusanganisana nazvo ende vanhu vakanonditambira mapurisa if I'm not mistaken vaiva vainzi my assistant commissioner vainzi mai vamemory pamire nana Oliver Mandipaka yakaita nyaya ndikati ndiko zviri kuitika zvikanzi mwanangu nedare rako mamire akaita minana izvi zvine zvazvinoreva aufanira kungogara chienda kunonzi Zinata unokuziva kunonzi Zinata ndakati ndomuziva muna Cameron because ini ndinokwira malifts angu ekwavondeo pana speak ndinokuziva ndezvishuwa ndakaenda and that time 2004 kwakanga kuna baba vainzi vaGordon Chavunduka ndivo vakanga vari vekuru vechitisati taana baba varipo vacho chikandiyero ndo pandakanosvika ndikati ndo zviri kuitikira kwamuri zvikanzi hapana chakaipa chikaranga zviriko zvitambiri saka toita sei what's the way forward nenyaya zvikanyaya iripo ndeyekuti unobhadhara mari yako wabhadhara mari usangane nevanhu vemhepo vatatu wasangana nevanhu vemhepo vatatu chibva ndataura iti ndinosodzoka ndoita sei hangu ndobhadhara at least chindaziya what's the way forward
andina kudzokera ikoko kwezinata simukandibvunze nekuda kwekuti sei nekuda kwekuti ndaiziva mumhuri medu isusu kuti kufa kwakaita ambuya nekuzodzoka nhasi patiri kuti vafukunurwe pemiti yakagrandwa mugore rineri muna 11 April kunyangwe ndaane 6 months ndakamirira chiga ichi chine vakuru venyika kuti tiite basa iri. Dare rambuya rasvika muofisi mababa ZANU-PF HQ 2020 kusvika iye zvinezvi ndakati sei kuti ndidzokere kuvana kwavageorge vagodin 2004 ndakati kwete kuenda kunonziwo vemhepo tinofila kunge mapostori zviri nyore kuenda kumasowe tsane kuenda kuvanhu vemhepo ndo pandakananga direction yekwababa vagodfrey Nzira avo kuti kana vakabatwa nemhepo weshiraini yavo tinovataura kuti vanonzi madzibaba Pechnik vanenge vane kuita basa ravo zvinova futi ndo pane tsananguro dzinofanira kuturwa muno munyika takatarisana nedare iroro nematambudziko ese atiri kusangana nawo. Ndasvika ikoko autaure pane mastages esowe rababa Nzira yonoenda pastage ndo pandakatanga kuziva kuti munhu ane urwere unonzi 2 urwere uviri pane urwere hwekuti unotaura ndikutemwa nemusoro mudombo chi kozoita urwere wenyama ndo wekutanga wechipiri ndo hweupenyu kana ichitaura kuti urwere hweupenyu urwere hwekuti kana vachitaura ivo zviri simple mashona maZimbabweans hama dzangu muri mukaka wandakayamwa nekuda kwekuti mai vangu ndevenyika ino baba vangu mukwasha ndokupai chiremerera inini ndiri muroro ndakazvarwa wasu idare hombe unoenda chiga chekuti une urwere hweupenyu panova ndo panodhilwa dzamunoti munyama panosaka ndo patakanopinda isi tanopinda semhepo yakanoona yega tiri pandasa baba Nzira ikwanisa kushanda vanhu vanokwanisa kana kuita 1000 within kana 2 hours vagarwa nemhepo yavo. Ndakangonosvikawo pandasa ini ndini ndiri kuziya kuti pamwe kuchechi ndo ndinozonobudirwa kana ndichizoenda hangu kuvana zinata asi ndatanga ndamboenda hangu ikoko ini ndakanopindawo zvanguwo pandasa ndaza ravo ijira dzvuku rine chipiyaniso chewhite pasi apa pane jira futi dzvuku tinoita line vakadzi kwavo varume kwavo pano ma5 mastages kune stage yekutanga vakazvitakura vane nhumbu vanopinda skere yavo vane vana vacheche vanopinda skere yavo vane zvindumurwa vanopinda skere yavo vada kuuchikwa nhumbu vanopinda raini ravo kuzoita varwere paupenyu vanova ndoujambwa isu kuzoita ava vekurwara miri kuti aenda kuchipatara atadza kuponadi saka pane zviga zvakasiyana siyana saka isi takanopinda chiga chevane upenyu wakasunga ndipo pandakanopinda tanopinda pandasa vanzira vaibata forehead vakanondibata forehead ndachibva ndangonoti pu ndanoti pu zvimwe zvinhu mungada kundibvunza kuti makazozviziya sei andina kuenda kundega ndakaendawo nevakanondisvitsa kwanzira ndisingakuzivi hapana munhu asinawo shamwari ndo pandakanorola kana vaakuzvitaura vaizvitaura ndo pandakanorora kunoita kunge drum kumbuka chandinoziva ndakazongopepuka ndakaita 1-on-1 navanzira vakabata chipiyaniso zviya zvekuti tichikura taiona mafirimu echivhampaya woti unobva wanzi isakrosi chibva changopera simba ndakangoona vakangondibatira chipiyaniso vachibva vatanga kutaura vachiti zvino uyu hauna tsvimbo dzaunomurwisa makapamba tsvimbo neupenyu hwamai vake nhasi muri kuda iye haana kutsvaga matare uyu akadiwa naivo mbuya mutuma vakamuda nguva yakakanganiswa zvinhu izvi yakakanganiswa nemwanasikana wavo mukuru anova ndiye akaenda kuvakuru vezvigure kwabrickens bindura chipi divi iroro kuti vamugadzirire tsvimbo dzaamai vake zvanhasi hazvishamise zviri kuitika kuti uri gudu soko mukanya uri kushanda nambizi zviriko saka tati nhasi titurane tiudzane kuti from 1980 kusvika nhasi kune fodya dzakadirwa nambuya mutuma pasi zvirova kuti kana uchibata nhekwe kwauri ikoko vamwe vanoiti nhekwe vamwe vanoti chibako mbuya vaiti chibako vamwe vanoti kasha master matatu anotaura chinhu chimwe chete mbuya mutuma vakatanga kuisa nhekwe vachishungurudzwa nekufunga mwanasikana wavo ari muturongo panguva
kutongwa kwenyika inini vasina mabvi vanova ndiwo yatinoti colonial rule imperialism time vachifunga Rita kuti Rita akasungwa muHarare kuna Denbigh naBishop Go. Rita akasendeswa kuna Rotondo Rista akadzokere pamasowe ndipo ya saka kumasowe vaziya kuti ndo zviripo pakava nechiga chekuti ndakanohakwa chibva ndataura inini ndakanotaura mashoko ekuti sekuhakwa ndinensiri inini wacho wamuri kunzwa kutaura yakanga yamhepo yaambuya mutumaya nemuvengi uyu anova ndiye akapamba nzvimbo dzambuya ndosaka pane nyaya yekuzumwa kwaambuya kufukunurwa kwaRenews toende pamusha wavo inyaya yekuti ihondo dzetsvimbo saka pane hondo dzetsvimbo kuita dare rehondo pakutorerana tsvimbo idzodzo saka ndinoti tiende pamakore matatu apa timbojamba tiende pamakore matatu apa ambuya vakazobuda here vachitaura kuti urongwa hwangu ndoda kuti hufambiswe so pakazoita kuti muzofambira nyaya iyi muchinopiwa mapepa ekuti vafukunurwe vaendeswe kwavarida kuti vanoradzikwa dare iri rakatanga sei? Ndinokutendai chongoti dzokere pababanzira vabuditsa ndaziva inini kuti ndosaka ndanga ndichine tsoko ndine buwe ramune spider nenhingi zvairakudza kuti ndine tsvimbo yandikangoda kungoti chingonzwisisika tine tsvimbo dzatinoti Zimbabwean one ari kumirira ini mugarwe Zeta achimira tsvimbo yenye machembere mbuya mutuma Zimbabwe then emu yachinomiririra Malawi vanhu ndo asekuru baba vangu na mbuya amai baba vangu zvese zvinobuda panjiri zvokuti nemubvunzo wamabvunzo wakanaka kuti zvakazobuda sei nekufamba kwenguva chimbori ipapo panzira ndichinokupindura zvamataura manzira ndiwo kwandakazenge ndakona machienda kuSuwe yakanga yangu yekuti ndikuenda kunopiwa muteuro wejamba nchigeza iyo vachiuyavo kuhope kusvika vanzira vaifanira kunge vakabva pasuwe ravo vachiuya muno mumba asi babanzira vakadistebwa nenguva yavakasungwa ine kana tikanotarisa muno mumba tikavhura ketenero munoona picture babanzira iripo vakapfeka adigari yavo yemakaki yeremandi nechipachi chegreen varipo havana kuzoita basa rebo because babanzira vakanga vamuchitoro ende ndo kwataipiwa tsananguro kunzi iwe une mhepo yakanaka asi inochiviwa ende vanoda kuti vakuitire kuti zvifambe pane dare hombe it will die saka ini ndakangoti aiwa zvisinei babanzira vachizoenda kujeri topa ndakazoti aiwa amakora regai ndichienda hangu mako 2020 regai ndichienda kuya kuningiri kuniku kunga kwana chafu advice yapiwa nani na vanga vatofa baba good way vanga vatofa ndongo yakafanana muchairo na 2005 vanga vatofa ndakazotanga kuenda kuzoziya nasi zvese kuti inyaya yekufukunwa 2019 ndichinosangana baba vaGeorge Kandiyero kuofisi kwawo kuzinata kuna Cameroon ndichibhadhara mari inodiwa ndichipiwa vatatu pavatatu ava dare rangu rakangonochena because munhu akagarwa ari homwe chaichai inoti zvemazuva zvatiri kuona izvi kuti unobata buti uku uri full of artificials anonzi manails machandisi kuti ndikushora tinoda kuonesana asvikusviya ende ini ndakakutaura kuti kubva 2017 vamunanga kwachizoita movement yavo ya2017 muna November inini handina bonde azvireve kuti nini andidi bonde asi imhepo nokuda ndomba mandogara andidi tsvina andiziye bonde nemunhurume kubva kana mapicha angu akanzi aonekwa mamakeups ese ndakabva ndazvibanwa kunzi ndoda kuti ufambe dare rangu wakachena ine ndakakudaiwo nekuda kuti iwewe ndiwe chizukuru chana chegotwe rangu anova ndiye Rita iye dare ringaribude ende ndo ndanobhadhara mari yangu acho Kandiyero vakabva vatonditaurira ivo veku kuzinata vacho zvanzi mai makakodzera kupiwa mapepa enyu ekuti mune mhepo munogarwa nemhepo yenyika saka ndinopinda nonzi matare enyika ndinoda mari inokwanisa kuita 300 that time 2019 yekuti ndione certificate yekungonzi munhu ane mhepo asi ndikuda kukushaya andina certificate racho asi ndichisapoza kunge ndiri naro tanopinda 2019 ndakanopinda dare remachembere ekutanga vanofamba tovaisa maoko vanonzi machembere mbuya soko vachifamba nasekuru Chiwa nzvimbo yatinoti sisi waterfalls kunozikanwa kunzi kuRoma kuchechi ndo dare ratakanopinda ndo pandakazoziyawo zvishuwa ndega
kuti ndoshandiri kusowe ndakanokunguruka ndikazowanikwa ndakatenderedzwa nebhei yese varume because ndakanga ndiri munhu aiita zvehondo zvekurovana nevanhu ndakagara futi nayo masekuru baba vangu tichitaura zvakasiyana siyana. Saka uku kwasekuru Chiwa ndainodzikamiswa nekuombererwa panoombererwa zvekare nekupiwa ina handisirwo fodya musanja munamuti zanja karuko ndinovhurirwa bakato ndoisirwa kubva kupoint kwekupedzera kwebakato kusvika pachinobatira chiendo ndodirwa fodya ndogogatsikirwa apa handizivi kuti nenguva diki diki dzinenge zatopinda mandiri. Then nguva iyo ndakanga ndine rasta for 10 years nova ndoona ndakazosunungurwa kunzi kunyanya draw attention because kuchifamba kune vanotoziva kuti munhu akamira sei and akamira so azive ndikaitumisa mudhuze timutore zvinova ndoo zviripo pane ino nguva. Saka uko kwasekuru Chiwa vanhu vakangofanira machembere havadiwo futi zvemakamera saka vakangoti aiwa isida rita ribata chidzokera kuhofisi yapresident wezinata kuti aiwa takutambira ndopa ndakanoita meeting yange ya 2020 navageorge kandieri kumba kwako Hatfield muna June 2020 ndopa kavanza aiwa iri dare ndere nyika chienda iyo kuZANU-PF HQ kugender and culture ndoko ndakaenda ikoko ndopa ndakasvika futi kukudzidza kupera ndopa ndakasvika futi kuziva kuti ikoko futi kune mepo tichingonosvika kumachembere ndikabva ndangonzi iwe dzokera kuofisi yababa lewayo woveterian uri kuti machembere chirenje uri kuda kuya munhu wakanitakurira ngozi yese yakadai so kuti ngozi yakanaka. Vanhu zhinji vanoda kutry kushora ngozi kana ishu yakaipa but kana achinonzi definition yengozi kubva mukufamba kwandaita Matare ngozi munhu afa adzokera waada achida kuitirwa zvaari kuda saka hapana chakamboipa painozoipira kana musina kuita zvinhu zvacho. Saka ngozi ambuya vangu ina handirambe because mbuya vanochema vachiti ini kana ndaiva mafambiseni wezvikaranga zvese zvidivi rese kuna naZaka ward 30 madivi ese ayo takabikira mwana wangu Rita ndaimutuma achinopa magandanga vatingati kamagandanga iyo vakuru vedu vakarwira nyika mugomo rinonzi Dabwa azvishamise hongu baba vako havana kukwanisa kundiviga sekudiwa kwazvaitwa nemadzisekuru hama dzambuya kuti baba vangu inini mubwidi semataura munoita mazimba kuti mamalawenzi mubwidi osumudza mbuya wachienda kunovasvitsa kumusha kwavo kuZaka asi nekuda kuupenyu hwamai vangu nababa vangu vaiziyana upenyu hwavo nokuoma kwavo zvanga zvakaita vakangoti aiwa inerega ndichisainira hangu chimai vachingovigwa sezvo urwere hwavo vakanga vane assistant yesocial welfare tisingazive kuti zvicharwadza madzisekuru ndo zvakazoita kuti Rita apenge kubva 1985 kusvika afe 2009 signature kukura kwangu kwesu ndakasvika pakudzidza kuti signature inourayisa munhu. Amai vangu vakapengera kubva 1985 kusvika 2009 yatingati pamwe 24 years nekuda kwesignature kungosaina chete signature yekuti Rita asainira mbuya yake Mutuma kuti vaende Warren-Reusco vakanopupwa zvakanobata madzisekuru hama dzambuya vakanosumudza mepo nekuda kuti wombuyo zvishuwa vaifanira kubikirwa muti wemariro doro mombe yodonha asachina kuita chakaita kuti musatevedze chikaranga chavari kuda vavike kuWarren-Reusco chii muchadza kunovavika kumusaka muri right nemubvunzo mbuya vakabereka vana vavo 4 mukomana mukuru aishanda kuNational Railways kuGweru kumukoba Antoni Nembo yekambani yeGweru mukoba koita musikana anova ndiye uyu akabvirisa moto dzeso uyu akanga akaroorwa nevanhu vomai vedu vataitisana pavana musikana anova ndiye mwana wambuya Mutuma koita sekuru Chenjerai vanova ndivo vaigara pamusha koita Rita vana vangu vari 4 vasikana uyu aita marriage yake yekutanga akanorambana nemurume avanoita marriage yake yechitu avanorambana nemurume ridivi ranguna naZaka bikita masvingo kwese ikoko ndokuzoti tamera kwatinoti kwa GP kubindura ikoko ndopa akanoita team up nevakuru vezvigure kuti agadzirirwe tsvimbo yahamai vake itambwe paari aitambe iye zvakanobatwa nemadzisekuru because ichimbo yavo ndipo pakabva paita kuti vana vevakwasha vakura musoro zvavo zvaita kuda. Saka kuzoti tizowana assistant yemadzisekuru vasumuke vachizotora mbuya vachinovaviga ivo already vakanga vachiona kuti mbuya vakarwara kubva 1982 vachizobva 1983 vachirapiswa nesocial welfare kusingauye kana veukamba nyangwe madzisekuru aishanda maindustries ana Olivin anani nekuda kwechiga ichocho. Saka pakabva paita kuti mazotoresa tsvimbo yedu mabva mazoviga mega
ega saisa kukurova inishambo pasukuru saka rito wana kukwanisa kuti akwire bus aende bosa kanga housemate achisenza St. Martins chakakwanisa ndikuti mbuya vachifa muno musi wa 1 May akakwira bus akaenda kumba kwa mukoma wake vanhu vanhu maigura kanoreva shoko uyo anambobhodza kuti auye kuzoona nezvamai vake because aiziva kuti zvese zvikuitika pana mbuya ndiye saka amai vakasvika pakuremerwa zvakazoita kuti mbuya vafe musi wa 1 May vakazobuda muimba iya yatinoti mochari musi wa 8 July ari mariro chete kuti kuchauya uko kumadzisekura chiri muchauya zvenyu navo kuchauya kusvika zvazoita zvazvakazoita chaakazokwanisa kuuya mukoma wamai akazouya 1985 akatakurana nen'anga iyoyo vakuru vezvikuru chembere ichi vashuva kuzoita chikaranga chavo chimuno pano vanhu pakazobuda maipiro akaita nyaya iyi ngatiti zvinogona kuya pachikaranga zvinogona kuya riri dambudziko zvinogona kuya nenzira dzakasiyana siyana chakazoita kuti pazoitwa nyaya dzisi kubva 2020 kunzi ngavafukunurwe magodzifambira chakakupusha ichi muri right tsoko yechitu tataura yekutanga ya 2004 kwabva wasita tsoko pacho pababanzira pasuwe hapana asingazivi kuti pakauya tsoko yauya tsoko isitakangopinda pamuteuro as usual tsoko ikakaramata muti wemazhanje echirungu isi takangotora bhutsu dzedu tikaenda sitakangoya kumba tarara kuno kwakauya hope chemuzukuru wangu sanyayo zvinetsa stereki nezviri kuitika ndini mbuya zvandinongoda chete kupiwa chiremerera changu ndiende pamusha wangu iwe ndiwe chete pamuzukuru wangu wose wandakaona kunge une nzeru takatowedzera nzeru dzako nekubva mwana wangu WaRita apingiswa nemukoma wake iwe ufambira dare ini ndiwo pandakasiya kuenda kwanzira ndakudzokera kuya zviro ndo pandakazosangana navaJoji Kandiyero meaning kuti kubva 2004 kwinchina vaGolden chavhunduka andina kunge ndakaenda ndaifamba nesuwe saka ndo paya patanga tasvika mati makaenda kuZANU-PF headquarters kuculture gender and culture ndobva masvika zvikanzi navazviwayo wandigira ngosi kana makanzienda kwavashowa aiyo inini ndakaenda kuZANU-PF headquarters ndakanangana neofisi yemaofits because ndaiziva kuti mhuri yedu inorigatwa sevanhu vemaofits ikoko ndokwandakavana nababa Zliwayo ndakutambira mwana wangu asi nekuti baba Zliwayo vanobata futi nekwe ndivemhepo chienda kumachembere edu enyika zvoita kunge exile ngeuda kuaseswa ndo pandakadirectwa do musame floor ndakanopinda imomo chinonopinda imomo ndo pana vananzi uri kubva nekupi wakatakura dare rakaoma kudai ndani kwababa Zliwayo dzokera ikoko ntoya ikoko ende vakasobuda muofisi mavo vakauya vakasangana neni semunhu wemhepo havaudzirwe ndevemhepo vanogarwa nekasha yavo kana imomo chenemo munotoonekwa zvinoitwa zvichikaranga vakabva vangotaura kuti iwewo nedare hombe unani kufamba dare uri mwana mudoko iwe vakutondibvunza mubvunzo yese vanibvunza ndichivaita sei chivapinda ndichiti dare ndaranaseri machembere dare rakatomborwa 2004 vanotozviziva 2019 yakatonyorwa ndosaka ndaita sei ndauya ndaremerwa zvadaro ikoko tanga tanyanya kumhanya kuenda mberi tidambodzokera pamashure apa iyo gore rineri 16 Monday January watakazoti Friday the 13th kungofanana na Friday the 13th wegore nekutange gore rehora tsoko yakauya pablock 4 istiri block 5 pablock 4 pamusoro so 16 January ikarara ipapo chipiri 17 ikava ipapo ndikaenda kuofisi kwa KB na Bosho Ngoro kuZBC after ndavafonera kuti ndoda kuuya ikoko ndine dare rangu randoda kuti ndise because yatsoka yechitatu mugore mezvinhu zvese zvati kuti zvoda kutoitwa ndokuenda ikoko kusvika navaKB navaBosho Ngoro tichauya ikoko natikofukuruko tichauya ikoko havana kuzouya changa chachipiri soko ndokurara futi pamusoro ipapo 17 chitatu cha18 soko chibva yaenda ndo patakazotanga kuziva kuti aiwa idzi nzvimbo dzedu pa2019 iyo yandataura ndakazopiwa ng'anga dzamachembere ekwana sekuru Chihwa baba vakatenge vakutopinda muno makatasa windo rediro arivhurwe vakatosungwa nemashulesi arivhurwe vakauya baba vakatobvisa nobho vakatopinda saka mumba munototaurwa kungofanana nebhaibheri in the beginning was the word and the word was God and the word was with God and the word was God. Mashoko aingobuda na apapo saka isa atishamiswa nekuti takagara mumba makafira vanhu vakafira mbuya Mutuma 1983 vakafira Patrick 2001 Patrick uya akatofukunurwawo afa 2001 akafukunurwa 2007 nekuda kuti odare rake futana kufamba tisati takuda nosangana ikoko tombodzokera nyaya tisaiti vanhu confusion mudzwisise
tataura zvekwanzira tabva zvekwanzira 2019 ndatosiya ndakufamba nevemhepo. First vemhepo ndakatanga kufamba navo ndivo vachiwa, ndichizobva kwavachiwa ndichizoenda kuZANU-PF. Ndaenda kuZANU-PF ndichinosangana nemachembere vava vakuru venyika, ndipo parakazogara rokunzi idare renyika. Ikoko ndiko kwatakazopiwa vabati vematare vari vehurumende. Saka kutaura kunuku ndinofamba nemachembere vanonzi bvuma varanda pabasa ravo, zita ravo vachinzi Agatha Nharaunda, vari pamwe chete nayo vainzi vasekuru Chidhakwa. Asi pana sekuru Chidhakwa andichavataura nekuda kuti mbuya vakataura kuti handifambirwe matare nevanhurume, ini ndakanga ndiri wematare wemunhukadzi, avo sekuru avo vachivasiya vakadaro. Saka muri kufamba ipapa muri kufamba nehama dzekwambuya here kana kuti muri kungofamba muri mega? Pamatare aya kuzosvika pazogirandwa nyaya yekuti pakufukunurwa mbuya, sekutaurwa ndaida ndakatanga nemachembere ari registered kuzinata kwa Waterfalls, ndokuzodzokera kuZANU-PF ndokunopiwa vevakuru vacho ndokufamba navo. Ndinofamba neiyo mhuri iyoyo nekuburikidza nekuti takatambirwa muhurumende, saka ndo vatinofamba navo. Ndo pakazorongwa meeting yemusi wa11 May 2021 yekusangana nababa Kazembe nababa vahonorable March, vanova ndo baba vangu padare iri tichiita zvinhu izvi pachizobvumwa nyaya yekuti mbuya vafukunura mbuya zvakanga zvapasiswa kubvira kumatare. Toramboti timboipaka iyo timbeni. Muri kunzi zvakare moto iri kubudako inobvira kuGlen ine chekuita nedare inonzi Glen Home Industry ine chekuita nedare rei? Ichokwadi ndosakatati tapinza dare raPatrick tikati hatisida kurivhenganisa, tinombotanganira mbuya tizonopinda nairoro. Tiri pana rambuya paita futi dare rambuya nehanda. Mbuya nehanda pana asingazivi kuti statue vari 50 bond, ini ndinotoda akatonzwo 50 bond vari along Samora Machel na Julius Nyerere road idzodzo. Mbuya nehanda tinoona sestatue, but pamhepo vakabatana nenyunyuto yambuya vane 40 vari kuWarren Hills, vane nyunyuto yavo yekuti vadzokere chete kumusha kwavo. Ichokwadi pane dare mbuya nehanda fane dare randinoda kuti ndiriture, ende kana ndiri nokuritura harisi dare rinonzi rinotyisa kana rinoshamisa. Mbuya nehanda munhukadzi, ana mbuya mutuma madzisauya rambuya nehanda riri paki futi. Ndinoda kuenda mubvunzo wandabvunza kuti moto uri kubvira kuGlenview uchipisa mabasa ari kuitwa nevana aya ari kunzi ane chekuita nedare renyu, ndopanoda kuti mujekese ipapo tozobata kuna mbuya nehanda. Ndinotenda hangu Patrick achifa muno muhosteri matinoti muno mumba mu-A53. Patrick akanga ari mwanakomana airarama upenyu hwekuda kuchitambawo bhora ari wovhenda, achingorarama upenyu hwekuti kambocha unenge wamupa anongotengesa oisawo makapu yake yavanotiwo mamwe madeals. Saka Patrick akasvika pakunoita misunderstanding neshamwari dzake. Hapana anoziva kugara muno mumbara, hapana munhu asingaziva vakomana vakanga vane mbiri yekunzi maHighlanders. Vakomana vaya vane mbiri yekunzi vanoita zvese zvese, raramo yavo vanoraramira kubhora, zviya zvekubhidha kuti isusu mumhuri medu zvetiri veCaps. Vanenge vari veDynamos vakasangana kudaro veCaps, paibhidhwa mari kana dzabhidhwa uyo achiti Dynamos win, uyo achitiwo Caps win, paizonotadza kunowiriranwa poita hondo. Ndipo pakanowanikwa Patrick achinobayiwa nebanga nemukomana anonzi Tsuru, anogara kuna Chitiyo anosokanganisa iarea yeMarova, akanogarawo muhospital. Ari ikoko akafa avhiyiwa 18 mastitches aiswa rib artificial. Zvadaro Patrick achinofa 2001. Izvi zvekuvhiyiwa zvekubayiwa kwanga kuri kumashure uku zvakazoita kuti afe. Padaro pavakomana ivavo pane vamwe vanobhilivha kuti mabasa avo kuti afambe vanofanira kuenda kumhepo. Kana ichive mhepo tikutaura vematare unogadzirwawo zvinhu zvake. Maona vakomana vakucelebrata mabasa avo vakangoenda kumhepo kuti vanopiwawo kana inga vaduma kana chinogara muhomwe chekuitisa mabasa kana vhenda cheanogara zviriko zvakabvira kare. Pakanowanikwa vachiita pati kumaJubek, kune nzvimbo dzinozikanwa nekutamba njuga. Uise mwanakomana aitsvagawo zvake aingoita zvese zvese. Ikoko ndo kwaakazonesirwa the last doro raakanwa, akaisirwa mushonga wakaiswa kuchigunwe kwekupedzisira. Patrick nekuti mundibvunzo ndakazviziva sei, Patrick akapupa muno mukubva Saturday achirwara, Sunday achirwara. Patrick akazoti kungunya Monday ya 1 futi October 1 mwedzi wa 2001
Patrick afa, Patrick akatakurwa, Patrick achibva aendwa naye 2001 ndio panda kuti ngoonesa kuti ndakanga chiti chenda futi kusuwe takanorera futi nemweya ikuko maona ndio kupiwa upe ndio kupiwa mutero namadzibaba nzira pandaza ndakapiwa tingati atingade kuti ndingaiti miko zviya zvekuti unopiwa mutero maposteri kamangantera mutero unonzi weupenyu unogara nawo ndio wandakapiwa nabanzira pandasa yekupinda tichizoenda kuseri kwejira repandasa tichinokwira gomo ndio pakatanga kuonekwa upedzi chiuya Patrick achichema azvindishamisa nekuti ndio mumba macho matinogara munomo achitaura kuti sisi handina kuenda ndega takati right ina zvina kundishamisa because afa Patrick mariro acho matambirwo akaitwa mariro ndio panoda kuti muchinzwisisa Patrick akafa Monday Patrick akauya mumba China akarara mumba Patrick tikanozomuviga kumbudzi Friday arara mumba isusu takaenda Chipiri kunoonana nehanzvadzi dzangu vanhu vana mai guru mukoma mai uya akatora sachimbona dzamai vake nezvigure ndipo akanoudza mai kuti akone kunzi Patrick afa tana mai vanorwara nepfungwa tina mbuya popa tina dangwe rino vanhu Patrick ende kurwadza kwacho Patrick asi mwana wabobo wangu inini ndiri musena asi mwana wa Gideon mwana wemhure kwana Chikupu tese tinoziva kuti pakaitwa independence 18 April independence yatangira bira musi 17 April 1980 tine munhu aita masho ainzi tine Chikupu ndo kunonzi kwakanoberekwa Patrick divi iroro kuna masvingo zvichiitika muhondo saka Patrick afa kudara kudzoka kwake atina kushamiswa because akanga ane tunofuti netsvimbo kana pakauya n'anga ichitora mhepo yambuya munhu akatosirwa chaakasirwa nen'anga yechiguru kunzi gara nazvo zvikuita kuti uye usenze uchengete mhuri saka hazvina kuti shamisa ende zvoo zvakaita kuti maiguru vachinatsowana simba rekusumuka vauya Patrick akanga ane property indakanga singagare muno inini ndairojawo semunhu anosinzira akanga ane wardrobe yakanga yabva maskuru mbuya mai veda mbuya mai veda vafa kudaro havana mbosvikirwa nemwana wavo vatoti mai guru kumariro ayo mariro akatanga kuya ndeedangwira rimunino WaRita Patrick ndipo pavakauya vasajista zvikanzi nyaya ndinoda kuita ndeyekuti pata kunofushira Patrick torai dho rewardrobe tiende naro kumakuva tambo dzewaiti dzatinosunga maoko esaine kuti tine mariro dzaibatwa pepabag nemuroora wavo isusu ndindakafambisa zvinhu zvese semunhu aisenza Patrick akaenda nefirst funeral akanovigwa dhore wardrobe risati rabuda ndakaita dare namai guru because ndanga ndakuziva kuti ndimai but ndiwo vane zvese panapa ndikati ko dhore wardrobe rinoenda kupa ndikati ipati yenhumbi idzi dzinozoda kuzunguviwa saka dhore wardrobe rinoenda kupa ende first time yokuona zvifuneral zvatamboona zvekufirwa zvikanzi ndo zvatareva unoda kupikisa chii tatangoti right dhore wardrobe rakatorwa rakaiswa mumota tikanofushira Patrick akaenda necoffin rake raiva mukwa remahenry esilver rine lace reblue rakaprintwa newhite pakanoiswa inonzi chimadhaka ekumufushira dhore wardrobe rakavharaniswa pamusoro chibvaitwa carry-on kuita sekusaskisa isusu hatina taziva kuti muroora asiya paperbag retambo dzewhite dzofanira kunge dzichienda futi nemufii tasunungura tatobhadhara mari kuti tabhadhara muchindosunungura itambo muroora wavo ivo maiguru akasiya tambo kuseri kwedhoo rinovhara riyare paperbag tazobva kumariro kunonzi kumakuva waro tazoya muno patakabvunza tikati ko tambo nai amaitariro ndisatetika ko tambo dzazosara sei unova futi ndo 3 meters dzatakatenga isusu dzekuti Patrick uyu aitwe sei agadziri asonerwe gauni rake nedzo tambo futi dzimwe dzinoshanda kusunga ezesaini kuti pamariro ko zvasara chikanza zvangoitika watete kuti zvangosikanganikwa but nekuda kwetsananguro nekufamba kwetsananguro dzababa nzira ndo pakanga pane dhiri racho rekuti maiguru zvino zvavainzi vaunze nani nenganga yavo yezvigure yaiya kuti vachitambe saka isusu tadaro Patrick akazopfuka achiti inini tisati taenda kunopfuka tabva kumariro kwashe ikoko tatongana muno mapana kubuda zvakanaka kuti sema ndipinza dare rewardrobe tikataritanga nekuda kuti paperbag sera sara saka toita sekundi tambudzi hatichadya masadza acho takutotakura mabheki takutoenda kwanyama tatopedza nezvazvo hamene nezvitambo idzodzo ndakati hama inini nezita raMwari paperbag ramasiya inini ndichaenda kusowe hapana pachanofukumirisa Patrick kukanda chitambo dzeimomo asi mamaitariro manditadzira
zvese zvekudze urora mchikati tete semunaisenza ndakasina fixed salary ndakandine commission basic sometimes ita masimari sometimes saka Patrick tiri papo Patrick akazotanga kunetsa 2004 pamunoswere muchiti 14 February Valentine isizo ndopati tisangane nepe Patrick ndo paakanetsa 2004 sisandangu chakawanda endai munondifukunura I went maprocess ese anodiwa acho zvese zvatangoita kumbuya Patrick akanofukunurwa akanoradzikwa akavigwa kupi aiwa anakufunwa zvekunoradzikwa akanofukunwa inonzi reopen tichibvisa dori wardrobe munhu angabvunze kubva 2001 nemanaira anoita mvura dori wardrobe ringawanikwe richiripo aiwa chaingodiwa chete akanga ari machip edora 2001 achibva azofukunwa 2007 makaona dori chiripo dori anga sisipo asi akanga like manyowa chiri pamusoro pechira rake pelesketen rake rare coffin rake asina nhasa ndiri kuvanza zvakanaka kubuda pachena maundertaker ndapiwa mukana wekunzi mangwana amai mochenda kumbudzi kunovapa mapepa vekumbudzi kuti vadiginore Patrick ndapiwa sana asiso ndakabva ndatoenda musi uyu kanosvika maundertaker ndauyoone mapepa ndatobhadhara Cleveland ekuti mukomana aite sei afukunurwe zvikanzi aiposta ndatomisira dombo 2003 epitaph zvazvikunyoro dombo itu celebration yekungotu dombo zvikanzi amai dombo arimo ndosakati kana muda kuzozvona zviriko Patrick wacho munoona mapicture nemacoffin acho ndipo pakabvanza mutara kuti coffin rakanaka remachipstones rakanaka iri rakadai so iri njororo kuti rifukunurwe tidigunore coffin iri inonzi graveyard tikati endo story papana zvatingaita tisida kuti abuditswe toda kubudisa do chete ende takawirirana nzamai tarinzwa basa ramataura makuru vavo vemaundertaker sichiuya mangwana makuseni tidigunechi ene mangwana makuseni tichinosvika kuri kunzi kutedzana nemapepa ane umbo zvinzvangu mosvika kuona undertaker akapinda mukofini munonzi mugomba macho achibudisa jira akangonobudisa chete jira anokutaurai kuti tese takasvika chibata muromo kuti atanizotai kakatidzana panapa kuti tiri dignuri kuzvarati zvarari zvidignura rega rakatakanonosvika rakangonoita kreki rakabovokera mukati still ndada kudzwa pamubvunzo still ndiri kuchikwenda maomberi ndoda kuti tijambe zvimwe zvacho titsanangure panonyatsonzwisisika nevanhu vachipabata noti chiitiko chandabvunzai chinonekwa nemunhu wese toda kuti mundikonekitire ipapo hongu panogona kunge paine tumwe nezvimwe zvaifamba sekutsanangura munoti ndoda kunzwa connection yaPatrick nemoto uyu uri kupisa zvinhu moto hausi connection waPatrick shit iyo mbuya mtuma ngatipa connect paPatrick Patrick adiginurwa azvidzirisa ega tichizonopedzisa mangwana acho tichizoya kunokumba akataura kuti sisi ramba uchienda kumasowe nekuda kwokuti hakuna munhu anoisirwa mudziyo yake kumakuva mudziyo wangu akanga ariwo machira machena iwayo saka munyika muno maamugarike handisi kuenda kwababa vangu vakandibereka ndiri maoko mambuya sezvo tichiziva kuti ndindakanga ndiri dangwe ndaifanira kuumerera nyaya yambuya lero basa riri kusara kwauri asi patinofamba pese pauchange uchifamba tichange tiinewe ende nanhasi zvinhu zvindiri kuzvibhirevha sei nekuzobuda kwakazoita ambuya ava kuofisi saka ambuya machemberi naPatrick chavari kuparadzira midziyo yevanhu kuGlenview chii ivo vari vatorwa izvozvo ndingade kukupindura inchiti havasi kuparadza asi Patrick anotochwa nechinhu chinongonzi furniture iri nzira yekuda kubuda pachena mafiro akaita Patrick ana kufa zvakanaka Patrick akafa achiurayiwa nekuburikidziwo netsvimbo yedzinza rake kuti tine chikupu kana variwo vari vakabikirawo vari mana mujibha nhasi ndo vaimbi vataisiya zviri mudzinza rake saka Patrick kufa kwake makutsanangura kuti munhu akafa achiurayiwa nepoison yakaisirwa handiti muno mumbari macho asi zvinhu zviri kuitika kuGlenview ndipanda kuti pakonekte ipapo kuti Patrick chiri kuita kuti iwe unorwisana nevanhu vatorwa vari kuGlenview iwe wakafira kumbari uchisirwa poison zviri kukonekta papi muri right ininiwo ndinotofunga semunhu wakaenda kuchikoro kuti zvingakonekte papi naPatrick asida kuti tisanze chikoro nekuti zvinhu izvi zviri spiritual zvinematare takada kusa chikoro tinorizina tikatadza kutowirirana toda kuti tiende kumatare ikoko titsanangurire kuti Patrick semufi anoti iye izvi ndiri kuzviitira neshungu
yes akati muri right sekutaura kwandaita kuti tine dare kuti mbuya refukuno rine matare ndiriwe matare enyika zvakabuda futi ikuku nowanda wai makazenda mangwana makuseni muchiti adhiginirwa abviswe dhomu kana muona azvidhirisa akanga asingade kupedzera nguva iwewe nevaridzi vebasa renzvimbo iyoyo kuti vazive kuti ndezvemene zviri kuitika patrika ndoda dhomu kuti ribviswe seiko matare aya seiko ndo rizonzi ribviswe hakuna munhu anoenda kumakuva nehodropu yake nowanda wai nhumbi dzake dzisina kuzogovewa sei maiguru vakadziramba vana vavo kana vaimbopiwa kana matishirts mashorts vachipfeka sei because vaiziva mai kuti vane zvavari kuita shuviro yamaiguru yanga iri shungu yekuda kubata tsvimbo saka shungu dzavo Machembere naPatrick ndedzei dziri kuita kuti vaparadze midziyo Glen ipapo hamusoda kuti Machembere muri kuvatendera ipapo kuti dzipere ipapo ndotokupindurai kuti zvipere kuonesa mumhuri medu kuti tanga tiri vetsvimbo dzenyika ndinzwisewe papo chechipiri semunhu akachemwa mariro anova ndiye Patrick mbuya havana mariro emuntu kana nhamo yavakaitwa saka Patrick akavharirwa kuenderera mberi kudzinza rake nambuya vake ndo paakudzoka nyaya yekuti ndowanda vaita kuti Machembere aya ngaachifukunurwa kuzoti Patrick aenda anozorora konhambwe ndimbuya ivavo vidyaiti mbuya vachifa vakapisa kichene mwanasikana wavo isi tichimuruka chinovataura maiguru kuti mbuya vafa takanosvika chitonzi vatosumukawo vaenda kunhamo yambuya wemwana womukomana tikangosiya shoko tikabva tadzoka tikagara 3 months chiti munhu achasumuka kwanyava kwabhindura kwajipuku achiuya munhu haana kuuya saka Patrick kuti azorore mweya wake uzorore munhu kuti anoda chete kuti aende kwababa wake takaviga asi Patrick asati aenda kudzidza rake ari mumhepo pamakanomfuku ete takavigwa kumbudzi saka da kubviswawo ipapo aiwa asina kubviswa akanobviswa dhoo rake kubva paakanobviswa dhoo rake Patrick haana dambudziko raachauya mashoko mumba muno achitaura asi anotaura kuti moto aupere kutsva nyika ino nekuda kwokuti mbuya mafambiseni havasati vacheneswa zvakare harisi dare riri kupera rakadaro tinoona mbuya vezvigure vaya vakapamba tsvimbo dzangu dzemachangani vaonekwe pano vanhu vo patikutaura takavhurisa dare iri kumapurisa inini wacho ndasingazivi kuti mapurisa kutoriwo nechechi pambare inonzi chapel ina pastor vanonzi Mutareni vakandiitawo futi zvekundikasta izvo zveshe pachechi yavo tiri munabitisiro imbare police station kune chechi vachida kupuruvha futi zvinhu izvozvo vakapa futi go ahead kuti mwanangu dare rakakura enda futi kuzinata saka idare riri kuzikanwa mumhuri medu tiri vanhu vetsvimbo vane nana inoitika saka shoko rapo nderekuti Patrick kuti azorore anongozorora chete mbuya kana vatiwo chiremera chavo chekufukunurwa voendewo kuchi saka chiri tamuna 2023 dare renyu rambuya rakatanga 2020 chamisa makore maviri aya chi pakati apa kuti zvingoitwa saizvo ndinotenda nemashoko ndosaka maona ndauya vakuru vanoti kana uri musangano buda wega ende ndinotenda mashoko akataurwa kusenior citizen pamai musodzi tiri kumusangano nababa Gomo ndo vapachiremera vachiti nyika ine zvamunoiona ine vanoitonga isiro tino nyama tiri kufamba asi ine vanoitonga ende ana mukanyana soko variko tamasi mapfuma ana ngoimba independence rita hondo yapera aimba amai vedu bosi mai vedu ndo vakanga vane nhoroondo yekusungwa varova munhukadzi wechirungu nguva iyo zvaikosha zvaityisa vakanogara kuchikurupi pakazonzi vazonzi nababa Munangagwa tinodo vaya vasina kukwanisa kupiwawo zvavanopiwawo sendangaro dzevakasungwa vakaita se takaenda kunotsvaga information yavo yakanoshayikwa ndo zvimwe zvinhu zvaita kuti tibudise dare nekuda kwokuti une tsvimbo dzakanaka dzochiva nevanhu vari kufamba navo vematare votanga kukumhura futi ndosaka muri kuona pane mamwe vasiri kuwanikwa varipo mudare iri raakufamba nemunhukadzi mumwe chete nekuda kuti tsvimbo idzi saka iti pane here chiri kukonesa ndo pane mubvunzo wangu kuti dare rakatanga 2020 ene taa 2023 mapepa aripo amakatopiwa nehurumende kuti endai munoita semunofuna chiri kutadza kuti mangwana muende
semhuri kana nedare iroro vanofukunurwa mbuya Rita chi ndopada kuti tishenesere nyika tinotenda nemubvunzo wakanaka chose dare rakanopinda kunonzi ngomafesi iri chibhuku appointment yangu kuveterane nekugender and culture kunosangana nababa akazembeka zembe muna May, if I'm not mistaken, it should be 12 May 2021 rakanotambirwa risati raenda kuhoma face dare rakanosvika kwamai opa michinguru kuna secretary wavo dare rikasikanwa dare rikaonekwa kuti zviriko zvirikuitika vakanobvuma vanobvuma takaita meeting ndiri baba vandakanzi ndo baba vangu va Godfrey na March noti vaimano March yombare tikutaura baba honorable ndo vakanzi mwana ndo baba vakwava zvese zvinechikuita nematare ndo unosumira ende zvinova ndo zvatakaita ende dare raacceptwa dare rakadelay tidambokutaura chokwadi dare raidelay nekuda kwemacovid wani kumashure semareasons avaindipa true dare rakanyorwa makwaedza 2004 2005 nzvimbo yandinogara ndinorwiswa inini chitotaurwa nzi rumuro ichi nekuda kwematare aya kune vanotondirwisa tichitoendesana makoti ezvinezvi nditori nemapeace order ndakapiwa kucivil court anoexpire 2025 ndo zvimwe zvinhu futi zvaikatisa futi nyaya ndichivaatenda makoti vanhu ndapiwa makoti mapeace order kunzi musamushungurudza vanozono kutadzira mapeace order wosungwa nenzi contempt of court toenda futi kumakoti saka pakadare nhandidi kuvanza zvaikonzereswa nesituation yandaipindana nayo covid nenikiri saka zvekupedzisira apa takazoenda kumusha gore rineri muna May muna March April tichizograndwa isusu kwaMudzviti pamarket square musi wa11 Tuesday April burial order saka kana takutaura takaorder in 6 months toti May wese June July August September October tine 6 months tataura kuti tenga futi jira 2 in 1 saka zukuru motenga 6 meters dzemucheka unenge wemapostori wekuputira marangwanda ambuya mutuma ndofunga semunhu ndichiri kutaura titauri naro bhegi racho riripo nyowani rumu ne 2 in 1 yacho ne6 meters dzacho tikatosumudza tikatoenda kumachembere kugender and culture vakatozviona tikatozvisumudza tikaenda kumuseum 105 nge107 museum kwa baba Mahachi vakatozviona saka inini semwana wandiri kukuvanzai I cannot force us to drink and ndingapushire nyaya asi ndinogara ndichibatana nawo pamafoni asi pazvave apa nekubuda kwakaita baba wangu musi wa 16 June ipapo ndichindiregereyo nditaura bambo wangu ari kunena kuti ndiye atopa ndinkanimene zonse wapanga mwana wanga zonse sikufunika kuti agogo apite kwawo wapanga ndinarepereka ini ndiri bambo wako asi mavuto akupedza semwana wanga ndiye amafuna kuti bambo ndipoma ndi anthu amagwira nchiti apange chimodzi agogo apite kwawo iweyo matsuridwe ubwere chifukwa kuti uri ndi ndodo ya bambo wanga kenako agogo ajini ari pa iwe chifukwa kuti ukufunikaso konkoso kumarawi ende kuri ndi ndodo yathu yakayimira ineyo ikufuna kuti tipange zakwathu ndiye pamene paja ineyo ndiye ndazunzika ndiye lero ndabwera poyera kuti anthu mundivone ndikupemba nawo abare abambo anga ndokwiya chifukwa ndiye arupedzeka ari kanyani tumatandaudzo nditsoko izvi ndareva kuti muzinzwe kuti ini semukwasha ndinopita muswe ndikuti ndakatasa nyika ine ndiwo zamura ndakayamwa ndiwo maambuya ndiwo mababa wangu semukwasha andipushe asi yasvika nguva yekuti ndaremerwa noda kuti vandakafamba nawo matare aya vakundirwisa zvakuita kuti muno munyika muve negata last dare randakutaura rekutanga nderekuota fozi rechipiri takanoripinda namachembere vano vantu vari kutora bvumaranda vanonzi machembere dewa zvichibva nekuofisi kwamai kugender and culture kuofisi yevakuru ndo second dare third dare ndakaripinda musi wa11 December 2021 iroro ndo dare rinondita kuti nhasi ndiri kuchemera kuti aiwa pamuchada kufukunura mbuya vakuru vangu inguva yenyu isisi ingotibuditsai mumba tiende nekuda kuti dare iroro ndinoda kuti baba vanzwe ende ngavanzwe beta ndati beta hapana asina kunzwa beta kuchibuda murume aitora vanhu vachitsva vakanga varara vanorida darire vari muninga tasingazoti kwaseke uko kune mapako isi tainenda kumvura mangwana
takanosangana navo vachitanga vari kuintroduce kuti ndiye kasi mwana wapiri uyu ane mudzimu uyu wakachena uyu. Ndofunga ndakanopoterwa nen'anga dzinenge 4-5 kunyange ndaifamba nemachembera kufambisa darire. Asi ndazokumba tabva kumvura dai makatonzwa kuti inini pamwe nini ndiye ndakatosarako kana kuti kune akasara. Asi chandoda kungokutaura kuti zviriko zvezvo zvekuti iwo uri murapiwi unorapwa uri kunorapwa nemunhu anozviti ndiye unongotori nedze kwako tsvimbo unotonomhura iyeye ihondo yakaitika maunyani. Miri wangu uyu unoziya mvura yemaunyani. Miri wangu mashoko amungade kuti titakure isusu tinodza President Mnangagwa ndiye kuti chitakata nedare. Ndinotenda baba Mnangagwa ndikudai ndiri nherera ndina wangu ndiri wai andina kuzvitsvaga zvinezvi zvakandida sechizukuru. Ndiri mhodzi yakaberekwa mumhuri vabereki vane matare. Ndina sekuru baba vangu vanobuda pandiri vakuti kana ndakuvhurwa sekutaura kwandaita kuti ndichisirwa fodya handisirwe muzanja ndinosirwa pabakatwa ndoisirwa pamunhu handizivi kuti ndinodzisinifa nguvai. Ndobva ipapo ndoita mai vakatsvara baba vangu ajini wacho machembere futi. Saka manjuzi takatasa Malawi tozobata mbuya Mutuma vakanga vane nzeve yekuti tichienda murufaro tainotsvaga nati chokuma ice cream. Nzeve yavo yaiswa kana makantarisa ndine maburi matatu. Maburi matatu takatora buri rekupesana nekutanga tikadhedha kana neokapu ndio raiva buri rambuya Mutuma. Saka mbuya Mutuma kuzaka province kwavakaita baba rari yavo ndo kune machembere aya. Ene ndichida kukusimbisa kuti zviriko tingaenda hedu kunovhunza kuti muzondidya hana kuurutswa here mazenge nekuchekutanga. Murora chizvikurura chakagara pamusha chakanga chaita mutsumbo 12 yekuda kupfirira denga zvakangonotsva. Saka moto uyu ndewe machembere siri zvekutendererana. Ende ini wacho pamakauya baba makashanyira musha wembare kumhuri yakatsvirwa 2018 nguva iyoyo mhepo yakanga ichitenderera. Maona vanhu muchibva makwira muchibva mazoenda kuSouth Africa. Chinondirwadza ndechekuti mhepo yaisi Zimbabwe chete mukati nekunze nekuda kwokuti mai guru vakatadzira baba vangu vanova ndiye mukoma wamai vachipambisa mai vavo muchangano uyu vakabva vachiva futi tsvimbo dzanga dziri pandiri ndine 12 years dzisingazivi kuti ndinobudirwa vaudzwa nen'anga iwe. Saka baba vangu inini ndo tsoko inoswera ichitenderera munyika muno nekuda kwokuti ine tsitsumo yekuti vana vangu havafanirwi futi kutswirwa mumba imo makafira mbuya mufira futi Patrick mosacrificewa. Rita akachekwa munomu akaisacrificewa muno kana chitaka sacrifice chichi chakaitika muno A53 nganga yazoya namai guru yakanotitengesa huku yanzi sheshe ndo kuivhiya ndo kusangasa nemishonga ndo kugeza mai vachiti kupenga uko ishamu dziri kusumudzwa nehama dzambuya panyaya yekuti wakasaina signature yekuti popa mbuya vaende yeti mai guru vaiziva zvavaita zvakazobuda pachena nemafigira vakazoita Patrick hakuna munhu anoenda kumakuva newardrobe ndo yakangofanana nenhumbi dzinopiwa vanhu nekuda kwokuti vakanga vachiziva kuti vane muroora wavo akanga ari usiku rakanga riri dhiri rekusiya matambo edzi. Saka Patrick zvezva Patrick takafukunura arimo murinda rake asi takabvisa dho kwanga kusisina pa 2001 svika 2007 mundinzi senyika anga mamundi machip boards ari pamusoro. Saka Undertaker akangonopinda muguva ndikungobata kona tukona taitawo munamato taomberera ndokungobuditsa ndokuvavhara zvavo. Saka sekubvunza kwandaita kuti mashoko amungada kutaure tiende nawo kuna vaMnangagwa ndeyekuti chii? Ndeyekuti baba Mnangagwa imi makagadzwa nemhepo amuna kungoya mege zvamuri ipapo kana kune vechidiki from 1980 kusvika nhasi vasingazviziye inoda kuti vazviziye nekuda kwokuti muno munyika ini ndiri muzukuru wemachangani ndiri mwana wemasena Malawi muno muZimbabwe munomu makadirwa fodya pasi nechembere isha vanova ndiombuya Mutuma vachinyunyutira mwanasikana wakanga akasungwa during colonial rule imperialism. That was before independence. Then after independence vachizonofa 1983 vakadira fodya. Saka munhu weZimbabwe kwauri koko kunyanya vanhukadzi kana bhaibheri chayada makajikiswa naIva kana Derira ndo mashonda anokuti usafe wakazvinyepera iwewe kuti uri machembere uchipfeka mambambamba maartificials uchembere
tenga ukutsvagirewo kana uri soko famba nasoko usati soko tinyato kuti mbizi muri kutsautsira chida kuti muchiziva kuti baba Munangagwa ndinovatenda nababa Honorable Mahachi kuofficiate ambuya nehanda pane dare iroro ndinanguvataura pasina kutenderera nzira mbiri dzinoti Samora Machel naJulius Nyerere dare rangu inini semwana akapesera kuva dare musi wa11 sikutaura kwandaita nyaya yebeta matare kune ng'anga dzirimo munyika muno mudziri kutoita basa rekutrobheka ivo vatinoti mabvakura vachirombesa vachita zvavanoita ende inini ndinorwadziwa nematare vanozviti ng'anga vasingarespect inonzi badza imari inoiswa muimba yematare isi tinoita matare mudzimba dzemauswa yaiswa iyo inoiswa mundiro indangava ndiro mbiya yemuti yechivezwa chemuti kunge maposto zvavanoita edhaga clay asisi kutaura imbiya iyoyo ndo 1 on 1 iwe uda kubatsirwa naanobatsira haisi nyaya yekuti kana manzwa dare rangu munopa vaimbi venyu vamunoziva vasingadedi kutaura nezvakawanda nemastavo semunhu ndichiri kuchema vachiimba nzivo dzematare edu chinozonzi privacy yangu ndeyi kunyorwa kwangu paparada tiri ipapo zivai kuti pandatidzokorera nyaya mbuya nehanda ndinokumbira hangu kana riri dare kuti munozondida muchinditora asi chandangokumbira ndechekuti itai kuti mbuya nehanda varambe vachikutendesai baba mobvisa zita rekuti Samora Machel moisa initial wandakutaura pano initial anonzi ngaamire mbuya kana kuti machembere Samora Machel road mubhengere Nyerere reserve bhengere road inonzi Samora Machel it was the nguri yababa Mugabe pane dare re2nd Republic yababa Munangagwa road yekunzi Samora Machel ndinongokumbira tine ukama kana Thomas Mafuma akaimba kubatana kwemasoja eZimbabwe nenyika kwanga kusina kupera ndozviziya ingoisewo road yekuti amirire initial ngwenya saka ndiri kuti in short that road Samora Machel it has to be replaced nezita rekuti ngwenya Samora Machel road yo ngaenzi ngwenya inonzi Julius Nyerere izvi tiri kuti baba Mugabe na baba Joshua Ngomo kana vakabatana inonzi unit accord mandevere nemashona mukazi wa baba Joshua Ngomo amene munoti mama mafyana zita iroro ngariiswe pana Julius Nyerere ndo kuti kufamba uri kuita mbuya nehanda munyika muno zive nechiremerera ende 50 bond ngairambe iripo ende kana chitoprintwa ini ndine 50 years 1973 22 September ndini 50 bond mashoko iwayo tozouya mashoko epolitics chandangoda kungokumbira ndechekuti ndinda kungotura baba vachamisa baba vachamisa ndofunga ndabvunzwa mubvunzo yekuti Patrick ane chekuita neko nemoto munyika muno mune zvinhuwo zvakawanda zvinonge zvida kuti zvitaurwe asi haisi nyore kuti munhu kana achingafa zvipere hapana asingazive muno munyika kuti nguva ya baba Mugabe na baba Tsvangirai muno muZimbabwe ndo vakatanga kane MDC iwe Chamisa uchifamba na Tsvangirai hapana asingazive kuti kwakanga kusina kurovana here kwairovanwa kana kumamishoko kwaipwanyiranwa kana vanhu kaiva vane madzinzo avo kama spirits anenge akangofoka iwayo vanouka kurespect kwevavo todzoka kwamuri baba Chamisa tinokupai chiremerera atidi kukutendererai mafamba na baba Tsvangirai vakanofa asi vakakanga mbinge vabatana ruoko yatinoti unity government navamugabe kufanana nayo vamugabe vacho navaJoshua kumandevere nemashona iunity kawediro Kutsvangirai newe uri muzukuru wavo uchifambawo nawe uchishandisa uri mwana ukwese uri mwana kuna baba Munangagwa uri hanzvadzi yangu uri zvese wakanowanikwawo futi uchiono vamugabe vachitowo unity navaTsvangirai handikana saka dare ratada kutaura nderekuti iwewe wakangofanana na Solomon une nzeru dzakangofanana nezotaura baba kuti ngati kudziridze technology shanda na baba Munangagwa sei ndiri kudaro mvunzo wangu ndekuti sei ndiri kudaro wakatanga na baba Tsvangirai ukanoita unity na baba Mugabe kufanana na baba Mugabe wachinoita unity nevemandivere vanovandu vaJoshua Ngombo nhasi uchivhuwa nonzi wawanikwa uri kuuya vanoti MD Alliance ina handinizivi yangu zvepolitics asi sitiri vamwe vanhu vaimhurwa munomu nenyaya dzematongero enyika vasingazive kuti isu ndisi titori varidzi vetsvimbo dzakasunungura Zimbabwe muno muMbare mune umbimbindoko usingaite saka ndichidzokera pane Vachamisa vachibva mazofamba neAlliance vaTsvangirai vachinofa
makanosara muchiendesana futi kumatare anova futi ndiwo anotungamirwa nebaba Munangagwa makanangana nedare renyu nana mai Thokozani kupi iri nyaya yezvematongero enyika mukazonowanikwa imimi mane ino yamuita alliance mukanowanikwa futi imimi zita renyu imi machamisa mandakanangana nezita renyu machamisa muchibva manowanikwa futi muchinogadzwa saka kana ndakakutarisai muri imwe nhasi muri triple C ndimi futi makangotarisana nayo baba Munangagwa. Baba Munangagwa vakadana kare uyai tibatane chandinokumbirisa ini makanditeerera kuti mubatane vanhu veZimbabwe. Ini ndiri mwana wemusena bambo wangu anabwera kare muZimbabwe muno musati mambozikanwa kunzi muchatongwa nemwana munhu mutema vakapinda nyika between 1960 and 1970 ndotime yakapinda. Saka chandinongokumbira kuti baba Chamisa zvakanaka chose mubatane nababa vamu Munangagwa. Kana ifi takada kutarisa maresults enyu mese munongobuda mungori kana singakanganiswa hangu mundiregererewo zvangu muchinzi alliance vachamisa makangonobudawo ne 2 point something meaning meso 2 point something meaning ndo ma round figure acho apo apa Mudzimu ukutokukwidza kutosiya zita rekuti iro MDC Alliance ndima to triple C respect time Mwari vanokudai vachamisa musaite uhai kufanana neni ndiri uhai ndiri kumhurirwa tsvimbo dzana mbuya vangu machangani asi ndichiti kune vari kundimhura ivavo nevakutotsikisa marecords vachitoita mari zvembiri vachimba matare angu ndati hokoyo ikoko ndine urombo nageri mapanzure ndichimira ndakadaro saka vachamisa ndidzokera kwamuri batana ina baba Munangagwa so that hondo yevakafa tidzokera mashoko ababa Gomo atakataura pa machembere citizen nyika inotongwa nevemhepo vasingaoni batana yekutira kuti zvevakafa votidzokera isi vapenyu tinenge tiri pamwe chete. Ichasvika nguva yekuti mumwe neumwe achanga achichema wake ichasvika nguva yekuti kuchete zvisvika nguva yekuti hakusi kuvhotwa dzango idzodzo nekuda kuti nyika yakatukwa kune madzinza akapambwa tsvimbo dzakatungamira nyika ine tsitsi dzengirozi yaMwari ine tsitsi dzengirozi yana nyika dzimo ana mbuya nehanda. Saka ini ndiri kuti kwamuri machembere vakazi kana kuri kwaunonzwa kwaunogara iwe munhu mukadzi ndiri kutaura usafe hako muri kuzvinzwira usafe wakanyepa kuti unosviti machembere nditi zita rekuti ndimanjuzwa makuda kutange muri kuridyisa sadza zive kuti A53 Matapi 17 April 1980 Zimbabwe 18 April tora nemachembere kuno tinzwo nhoroondo yenyika ino kuti yakamira pane zviviri kana zvitatu zvinenge zvisina kunyatsomira zvakanaka saka mozviziva satambe kuno pablock 5 dzenyika ino Matapi flats ini ndakapinda matarese vanga musingazizive munondiona ndo zvakapengera rita izvozvo zvetsvimbo yaamai vake muchangani akafa akarara neni tsoko idzo vari kutiwo zvakare mitupo varoda kubviswa kunakidza kwacho kwazvinoitwa ini vainde kunaradzikwa kumusha kwavo ndo kuti mweya wavo uzorore. Saka ndiri kushavawo zvinenge zvaakuitika munyika munomu zvisina tsananguro zvine chirevo nekuti pane mweya yevanhu inenge isina kuzorora. Ngatisangane mune zvimwe zvirongwa ndinonzi Robert Tapfumane tatenda hedu musashaya